Wasu aita interview kuredio station yeDiamond Mamtare aratidza growth uye ataura kuti iye pronoun yake chemurume here kana kuti mukadzi, ndokutaura zvakare relationship yake naMaititi kusvika pari zvino. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Wasu aratidza maturity pane zvese zvaanga achitaura and confidence dzanga dzakati ti guys. Oh wow, ane a comic side that people didn't really know. I personally did not know that he was a funny person zvekutodaro. So ataura iye mubvunzo wekutanga vangoti vachipinda vakati shii kukabva kwatonzi ngatitozviclarify tisanonoke kupinda munyaya uri munhukadzi here kana kuti uri munhurume. Iye abva angotaura akati wedweka ini pabirth certificate ndakazvarwa ndiri murume and hapana chachinja, ini I am male, ndinonzi more power kuti ndakazvarwa kudanga mvura uye ndiri madzibaba. Chandinonyanyoita chaizvo inonzi cross dressing, ndopfeka hembe dzechikadzi. Ati anoenda kusowe achinoita zvanagina tsiyo. Vabvunza zvakare vakati kwa iro sowe rinoti chii nenzara, akataiwa ini chokwadi ndechekuti handichaende kuchechi. Ati iye ndi makeup artist, saka cross dressing yake inobva pakuti anenge achiedza kuadvertisa basa rake. Ati zvakare ane girlfriend yake akatanga asinga understand kuti chii chiri kuitika, why boyfriend yako ichipfeka semunhukadzi, asi akazosvika pakuunderstanda kuti aiwa cross dressing uye daddy vanenge vachienda kubasa. Ari kuti the dream came ari grade 5 akatanga kuita hairstyle pachidhori chake uye maparents ake vakatanga vasingazviunderstandi, vasingazvisapoti, asi vakazongoti chiregai dzive shiri mazai hana muto. So anoita manails uye ndi hairstylist. Mubereki aitoziva kuti pane problem and akaedza zvachose kuti amupe zvimota zvemahwaya, but Wasu ari kuti handizvo zvazvaiva. Iye anga asingadi kuita zvemawaya, aida zvekuruka chidhori chake. Pane munyori ataura akati wedwe Deuteronomy inoti musapfeke hembe dzamadzimai, so asendera madj kuti vamubvunze kuti unoti chii nenyaya iyi iri kutaurwa muna Deuteronomy. Iye angoti vhesi yacho anga asati asangana nayo angaisiye matambo nekuti garden rake rakutsikwa. Vanhu vakawanda vashanda naye, vanatariro Gezi, Magacha Saba, Baba Harare, Maititi nevamwe vakadaro vanga achiita navo makeup. So anoita zvakare celebrity makeup. Kumafilmu kwanzi kunoitwa zvema makeup, pamwe pacho unofanira kuratidza kuti wachekwa waitwa sei. Saka kana muchitarisa nyaya yemakeup musangotarise nyaya yekubeautify face sezviri papicture, asi mutarise a broader spectrum yemakeup kuti kana pachiactwa mamovie panoitwa sei. So madj ari kubvumirana naWasu kuti yes, zvindo zvinotoitikawo chaizvo. Ukaona vana Baba Harare vari pastage vanenge vakatonyurawo mumafoundation nemumaface powder. Pabvunzwa zvakare kuti ko depression yesocial media haikurovi here mwoyo, ataura chokwadi akati wedweka zvinhu zvinorwadza. Guys, hamusati mambobhuliwa pasocial media. Dzimwe nguva ndinototi ndichipedza kuisa vhidhiyo irori ndotonyorerwa tsamba, munyori iwe blogger enda unotsvaga basa. Vedwe mabasa kana mangonzwawo kune mabasa mundiudzewo, mongonyora mucomment section kuti aiwa kwakati nekwakati kuri kutorwa vanhu, ndinogona kumanya ndigopukunyuka namo. So ukateerera zvinotaurwa nevanhu vanetizens nemacomments, aiwa unogona kungozvidaritsa chaiko nemashules, nekuti vanhu vacho havana mutsa zvachose. So ari kuti iye anotombotambudzwawo nezvinoitwa pasocial media, mapost akasiyana siyana achimukriticize, but akazotosvika pakudecida kuti iye hachatombotarisi zvemasocial media uye zvakangonakira business rake, nekuti akangoendawo viral zvinongoendawo vanhu votopedzisira vamuziva kuti imakeup artist. Family yese iri in different approaches.
vamwewo vari kuti havafariri zvaanoita, mama relatives anotomuvenga, asi maparents ake akamira naye, kunyanya mai vake vanobhilivha in the dream. So everything else ratongovawo drama. Vamwe vese havana basa, chero vakavenga hazviisi chingwa patafura. Chinhu chandanotisa ndechekuti interviewer aramba achingoti shi ende iye Wasu haana kuzotombomainda nekuti atoona kutoti ndo face yaapotreya kuti ishi, nekuti anga ane nzara dzake dzakareba. Vabvunzwa zvakare nyaya yekwamaititi kuti how do you feel kuti wakatreatwa sei mushure mekunge wambosara nevana, maititi vambopinda muchizarira ukasara uchirana business ukatengesa tumabhegi tweulani tuya. How did you feel apo makazonetsana? Insista Wasu akati veduwe nyaya iyi ngatiiskipei kana veduwe hatisi kuda kutaura nezvazvo. Vamubvunza zvakare saka how do you feel nezvakazoitika pasocial media mukaita fallout mukadi, akati vedweka handikwanisi kutaura nezvazvo. He was running away from that question yaveredongo zvekutodaro akati haakwanisi kutaura because maititi ndimai vake. Yes, he felt unappreciated nekuti azongoti guys ka Mwari ndiye mubatsiri wangu, this is very emotional, asi Mwari ndiye anoziva zvandinofila pakadzika pemwoyo wangu. Mota achiinayo iyo iya yaakapiwa BM namaititi ari kuti iye it was a gift, so pavakazongoenda their separate ways she did not take the car back. So zvinokuratidza kuti yes maititi vanogona kuva vakatsamwisana this and that, but vane mwoyo wakanaka guys. Mota nemadhuru airi kuita asi vakarega Wasu ainayo. So this was a gift from maititi to Wasu. Abvunzisiswa kuti iskit here akati no inogona kungoitawo skit zvayo ipossibility, asi ine hangu handina comment nenyaya iyi. Chokwadi ndikaita zvinhu zvinonditsemura mwoyo here zvozonzi kwanzi iskit. Ati hapana skit rakadaro. Mashoko ake ekusimbisa nekugumisira ati ndotsimbirira pfungwa yekuti let's spread love than kudhipisa, because social media ikangamwe tine zvakawanda zvatichazoona in the next 10 years. Uona mbuya vako kana sekuru vako vachibuda pasocial media vachitaura zvinhu zvisina maturo. Ati uye vanhu vateke note kuti hapana munhu akamaapproacha achida kuita alai yake kuti vave vanotaura nezvamura. Ari kuti iye haaiti zvesocial media zvokudaro only to push the business, but zvimwe zvese haazvitevedzeri nekuti haisiriyo calling yake yekuswera achiita zvemapeji. Ari kukumbira kuti vanhu vamupe mabasa ari kwamutare ikoko, chero wherever you are in the country panoitwa maarrangements ekuti auye. Recently he was in Cyprus, pakaitwa maarrangements ekuti aende kunomeka sure kuti makeup yaitiwa and the bride got what she wanted. So ari kungoti veduweka inini handina chakawanda chandichada kutaura chakaipa, asi ndiri kungoti let's spread love and fix each other's crown, and I have done nothing regrettable. Ndakaita pati yangu nekugara nevana, ndakagara nevana zvakanaka, hapana hapo communication nevana up to this day and zvinhu zvinomurwadza, but angoti tinodzoka panziyo imwe chete iyoyo. Mwari ndiye mubatsiri wangu. So guys, do leave your comments on what you think about Wasu paitika growth. Ari kuti the major reason why they parted ways was because of growth. Pava time munhu anofanira kukura, munhu ane munhu wake anogona kungoroora anytime. So he also needed a space, achisiyawo iyi mhuriwo ine space. Kubatsira anga atoita zvanga zvatopera and life had to move on. So do leave your comments on what you think about nyaya yaWasu iyi. Ari kutiza mubvunzo iyo pamusana pekuti anogona kuatakiwa kana kuti problem yava kutotya kuti isusu nyaya yaiteta kutomanya nayo mastreets, ivo vachiri kuti papara. Guys, pakaipa. But anyway, we just appreciate kuti Wasu is back on his feet.
agona kumira ega, asarambe akangobatirira musiketi yamaititi. Zvimwe zvinokuita benzi uri munhurume. Chii chakadaro guys, chinenge ngozi. But anyway, signing out, Mbuya Maibenji.